Naiga. Baraka bana zwarubwa. Tiripala. Mune nare. Ina dite nare kuti ndakaba. Komzu. Weta narodze. Makatika unozotaura zvese zvorodi. Kuvinga. Zvakanaka. Mukuti makwaya sei kupana bemi. Isusu mafambira makaita mafambira atakaita kuti muzosvikawo panapa vana ndivakatidza zvakanaka handiti vana vaya panapa takakubata kuti mune basa yakaipa tikatite gobe kuti sena kuti muite sei mowe saka tinotenda kune hwana wenyasara wakudziya moto zamana oktoba sina ungadziye moto oktoba azviti saka tiri kuendera mberi nebasa asi chatinoda chekuti musojesa kana achinge abatwa anofanira kuuya nepfuti dzakati pfuti dzakauya nadzo varume ini zvandashandisa ndezvizvi mishonga ndikatora ndei mhuri yosununguka vanoororwa vanoita mabasa hazvina kunaka werezvo kwemiro kwapinda zvakanaka mubvunzo ndiwa wakabatwa saka ndiwa munokwanisa here kunoita zvinhu zviri mishonga ichibhuya kuti zvitokwadi vakandibata kagara kwenguva yakareba zvemishonga izvi zvitizive kuti bhabhi motondiyeuchidza tamimotete ndototikadaikuchechi muchidii zvakamira sei aiwa inototi kurwara wandendichiita mune muchita zoita sei sokuti inini chechi yandaipinda imethodist kubvira ndiri musikana chekuti mangwani muri yenyu here vana venyu kubereka chechero kuitira mangwani zonzi atete vakazonopunyikidzwa kwakasemuruka nengo vakazonomanikidzwa asi mavaudze here kuti mukuenda kusudani aiwa ivo kuziva kuti ndiri kuenda kumhuri kwangu vazvisiva ndatenda ko baba muri yenyu rudo vana venyu kubereka chacho chavo imimi ivava ndo mwana wacho iye mwacho ndowe futi mwacho ndo vese vanarumira asikana ndinavakwasha ndinavasikana vaini vana varume here izvezvi vani varume kuuya namabasa iri mwana uya nebasa komwenyu vakamusiya sei mumwenyu vakamusiya sei mwedu kumusha mndarabata wani akasara uyu akanyasaramba akati sei handandete kokudziya moto kuarikuita masikati zuva rechipisa akachitanga rini chigariro akachitanga rini kudziya moto atonenguva achidziya moto zuva rechipisa achidziya moto kutodziya nekuputa futi vakaipa saka akatanga kuya pasekurukanengo ndiani akatanga kuya pasekurukanengo ndini nehanzvadzi yangu nemudzimai wangu namukoma wangu avo saka takaya 3-4 dambudziko rakanga takaita kuti muye pasekurukanengo ndiri ndingangoti ini ndiri munhu akamboraramira kusouth africa ndamboraramira kudurban ndamboraramira cape town asi mabasa ese andaishanda hapana basa raimbonyatsobhadhara pandakaona rinobhadhara racho mari yacho aisambona kuti tiri kushanda sei even ukada kuplana pane pandakatomboplana kuda kutenga kamota mari iyoyo handitombozivi kuti yakatsakatika sei pari zvino ndiri kuita zvokugeza mota mukawashe mufidelity iri weunono ndipakati apa ndo basa randiri kuita pari zvino saka hapana chiri kufamba ukawashi ikoko unotoona sometimes unogona kubata mari ukabata mari yacho haitengi kudoplana hapana chinobuda ini mudzimai wangu ndingati ndakarora mudzimai wangu tane 4 years hatina mwana pakati penyu hapana kutraya kudai so zvikuramba kwese kwatiri kungoenda zviri kuramba handisi kuziva kuti dambudziko riri pandiri here riri pamudzimai wangu hapana anoziva hanzvadzi yangu ishi mbame takazvarwa tiri 3 ndingangoti uyu ndo first born ini second wechithird wacho akafa vabereki vakafa saka ndingangoti ini hanzvadzi yangu takadai tisu vanhu vatongori necommunication family iri strong namukoma ava nekuti nabamwini ava tinadambudzikwa nababa ava asi vairi ava vakaoma varume ivava
Saka hanzvadzi yangu murume wayo kutanga akaisiya akavapa vana 2 ane mukomana musikana kufirst marriage. Izvezvi ari musecond marriage. Matambudziko chete ane vamwe vana 2 zvakare. But unotoona kuti marriage yacho yaari still yato about kutongoparara. Vakada kuita yakadhakwa, they fight a lot. And sometimes vana baba vanozviziva, vanoziva nyaya dzatu dzese, sometimes vachida kumubaya nebanga, lot of stuff. Saka takati aiwa isusuka hatimboendei kwasekuru kanengo. Tiri kuona vanhu vazhinji vari kubatsirikana ikoko, takawana mastories ana rumbi. Tikati aiwa guys, tinofanira kuti tinobatsirawo. Saka ndokuuya kwasekuru. Ndokuuya kwasekuru. Dare wakabata kuti chii? Tichisvika mudare, sekuru havana mashoko mazhinji akataura. Vakati anonzi Chimedza ndiyani. Anzanzani? Chimedza. Chimedza, kureva baba vangu. Tikati ndibaba mukoma wa sorry. Tikati ndi mukoma wa baba vedu. Zvikanzi ndiye ari kushereketa mukati memusha. Then tazoenda kuglass kumira. Kumira takaona zvakawanda. Takaona. Muchidimbu makaona chii? Ya mudhara takavaona. Mudhara akaramba ari kudziya moto kumusha. Takamuona natete ava takavaona. Pane umwe munhu wandakaonawo but face yake manje yakanonzvenga but akanga ari mukadzi muslender. But handisi kuziva kuti kunge iwewe so sabhodhi kunge iwewe. Kunge inini so. Pamwe wakazviona pena? Kwete anga ari mukadzi ainga akatsiga mugomo. Nenyoka. Nyoka yatakaona, nyoka iyi inoti kwatinoenda kana kwatinombofamba inotaurwa nezvayo. Kuti pane nyoka hombe takaiona paklasi, nyoka yakakura. Haisi nyoka yekutamba nayo. Negondwa. Indakaona gondwa. Handiti. Alright. Vachimedzi, makaona shoko rauya kumusha kunzi hatifambi nevanhu. Zvakanakawo. Ndokubvumawo. Nekuti ndagara nditambura. Uyu ndakamara mwega nemurume wake. Hapana nguva. Asi achirwara marwariro acho. Anondondinetsa. Saka ndazwa izvozvo. Ndakamboda kuita usimbe hwokuuya ndikati vana zvavatema-tema kana ine ndinofanira kuenda. Ndikataurira mumwe wangu ndikati chamari ini ndikwenda. Tikanzi ni mudhara amoenda ini natsi kwenda. Right. Kuda kuti iye nezvangu ndikangoti upenyu hwangu inini pari zvino hwakatonoma kushaya kuita vanavo nemashairo angu handina mhuka inorarama kubvira pakatsi ende pamhuka pahuku kusvika kumombe chese chinofamba ndakutoita usu kutotya kutenga zvinhu kutenga zvinhu zvemosikofu. Saka handina chinorarama iye zvino handiyakana mombe handiyakana mombe handiyakatenga wani kutikoka guru ndipamberi ka ndaitenga mombe kumaprazo ndobva ndati ndopotawo chifidha chitengesa asi zvese zvakabondera kusvika paground iye zvino ndingoshandisa maoko angu aya. Handiti. Alright. Ndoziva kuti vana vanogona kukwanisa kudza asi mazouya panapa manzwa zvataura nemwana zvavakaona pagirasi kuti zvaari kupomerai kuti akakuona ini mamuza vachitaura munoti chinazvo anati iye ndovakaona maonero avakaita nokuti inini ndini mukuru baba vangu vanhu vakadzi vangati vatatu kune mhuri yakawanda ndini chi mukuru ndini ndakapuhwa tsvimbo. Wadaita vachimedzi ndambodzwa kubva kwamuri imimi sekuona kwenyu mumhuri menyu mune here zvamakaita zvamunofungidzira kuti zvandakaita izvi zvakukonzera matambudziko kumhuri yangu? Inini chandine chikadziko nacho inyaya yetsvimbo dzababa vangu. Tsvimbo idzi kubva wakaita mwana uyu bataenda pamuprofita ari kuhighfield kana machipisa infact akaendeswa nemunin'ina wangu ndobva pandidedza saka zviri kunzi tsvimbo dzakaipadza muinadzo yaine tsvimbo idzodzo. Saka ini ndobva ndangoti handirapi ngonzvira kuti vanhu vadi vapota ndakazitora dzese nemapfumo ndazvisunga ndikauya nazvo. Ndasvika nazvo uzwanzi pakati petsvimbeyo pane toro neimwe netoita chi inogona kupinduka kuita nyoka inoda ndiite penue zvinoti iuye kwao ndikati kwete imba yemadizve pamunodzichengeta imba yemadi madzichengeta ndozvandakaita. Saka ndopandinofungira kuti kuda ndopandakazviwanira here
Alright. Saka imi alright. Saka imi achimedza kuti patsimbo ndo pamufukidza kuti ndo pamakanamirawo chimadhaka ipapo. Hamuna zvenyu zvamakanotsvaga omega semu. Aiwa chimedza sada tinyepera papa. Ha? Sada tinyepera. Yeja. Toloma natora chokwadi nditi. Handi matibula kuti muri yenyu zvipere. Zvipere. Ndezvanda ndogona kukangaro. Zvozibvei zvokukaiwa zvouchidzana tisikuda panapa. Tinoda chokwadi. Mira chidzwa nani? Naye akuchidza ndiyani. Aiwa vana kubatai. Aiwa. Unaenda kumuchama kunota zvi. Vana kubatai. Vana kubatai. Baba vaneni. Asi kana musiri kugutsikana. Ini chinatoona chekuti ngandataura paipa ndiyamurei kuti pakati iwe wakanotora pandoda kukuonesani pekudai kana musinganyatsogutsikana kuti zvinhu izvi zviri kutaurwa nasekuru zviripo makazvibata imini sekuru woita zviitike izvozvi vanhu vazvione vagutsikane upare pasi maimanje usandutse musanduka ipo panapa kwete kuti munokuba haiwa ipo panapa musandukira pano unoda here muzukuru ndikagoti kudii vapindura mbutokangana kuti papi unoda tikusandutse ndikagototsvaga muzukuru unoda here tikusandutse panapa iwewe vana vagutsikane hatisi kuti mimi chete naketa boza hatisoda pasi kudiwa munhu anonzi apomerwa ende vana havana kumupomerai mhosva yekuti baba makaroya vana vangoti takaona magirasi munhu ari kumubatai kuti zvinhu izvi ndimi nazvo makazvibata kumushande kupi kuzviyambe ndoti makana mazozekera kuzviyambe kwenyuku mambawo ndiani baba wangu mambo haisi kuneti hatina mambo tiri mapurasi munoti kana mazokera kuzviyambe manje makunodza neasara pamoto kuti vana vakandinanga huro itenda kwasekokane toda kuchenesa vana havana kunanga huro kana kubatai uyu ndinongozvimira saizvozvo kuti ndichayeuka kuti ndakaenda pana vandakanotora asi kana takapuhwa nababa wangu taura chokwadiakakangaonaakapuwa kuti kuri kutaura chokwadi bozi ndokonza maproblems ndopanaipakubvira nyaya yekubvira pamuri ipapa vakufunga hayo baba wangu kuti nditi ndichaziva kuti papa makore awandisa nekuti ndakanga ndiri munhu uye aingoita zvemuchungu ndaiti ndikapa ndagara pamudibhodogara kuchikoro pamudibhoenda uko saka ndasikagara nzvimbo inotiti asi dati vana vasunungurwe kama zvoita yangu huru handi shamwari yenyu mwana shamwari yenyu amaitamba nayo anonzi dire auyoyo ndagara ndichongoonai nanhasi anoti munhu aripadhuze tinoita basa rewani waya kuita sei kaka waya hapana zvamambonotsvaga zvekukakisa iye ndiye akaenda kukosi yacho aiwa zvisiri zvekosi zvekuti basa rifambe anotoriweunona manzari baba achimedza nashamari yenyu hapana here makwenzi aya amakambonobata kuti basa riendere mberi iye ndiye atinotofunga kuti pari zvino ka chitopoto vachimedza ndakubvunza ike kupedzisira pabasa renyu ramuri kubatana niwe bhuru wenyu makamboenda here mukanobata makwenzi aya kuti basa renyu riendere mberi ini ndaingo munhu wekutakura mushini iye ndiye akaenda imi hamuna saka aenda makatomona kuti ari kuita zveima havana chamuri ndechingotuma kuti sara uchisenzapa ini ndakudai sara uchisenzapa ini ndakudai ndiye anoshereketa zvekuti tete vana vakakonai pagirasi vasukuru zvakamirawo sei kwenyu inini taura chokwadi changu ini handizivo zvinoitika pandiri ndinoti nini atoneshaleroja ndotouya izvezvi atoneshalero izvezvi saka tikapedza nguva ngabude tini munhu wambira kuti totanga nawo vana vagozoona kuti ndo riripo makati ndimbotsanangura uchakupangwana kutsanangura muzodzoka muno
Muridani mwense magadi apa kwera bamuyima ufuna kututsa msikana ganege ufit nawe msikana we nawe uroi jimane totipere ivo ulifiti one yo urumuroi ere kana kaiwa iwe Ili ngana ndiri muroi haya tunza bwino matiro amakandita bwino ndona nako titi iwe jamara we mutsanangurirawo kuti wako kuti chet kutura mvunza rufiti ndati urumuroi ere kana daiwa basi ndo kangai wapindura baba ndozokuta nkhani yako ndiri muroi ulifiti chadidi meshi urumuroi kamzukuru zimuroi unashana na wani mumwako unoziva ndiani unoshanda naye pankani ya ufiti pandawedze uroi shamwali yako mumwako uyu dire bwino dire aritani dire uyo dire akadii dire takatora tichita zvekuita zvewaya bwino tichita zvewaya kudaro bwino ndobva ati kuti undibetserewo kuti tiite kunorapa kaka bwino
wakubweya bwino bwino mashi wabweya zvakanaka muzukuru wangu ndakataura nyaya bwino ndikati chadidi sure ndoba ndaramba kudaro anongoti ndikauya kumba kwake ai tongo kana tichimotoro iwe azikuzobuda kwenda chinuzambo zvanchita dhire pankhanya mankhwara ndudzawo dhire zvaanoita mashiripiti ake orai bwino leve bwino bwino dhire unoshereketa unoita sei ya unoshereketa ane paakainge anyimwe mari yake bwino anyimwe mari yake iyi akanga aisa vasenzi sezvitinoita usarapa ushamba ini ndoita ungwaru mandinotorati mari yasi iwo matariko mashi iwo akuba mari yayo akutora mari yake iwo ndo matariko iwo ndo mbavha nditeta ndatombavha ndikadada ndendatoa zvinhu zvisiri zvani right munhu iyeye manje pano vakomana vaakasiya varipo vachikaka waya ndobva vapedza vaitaura kazvechirungu vaiva vachida kuti chichichi ndobva uyawo ndobva vapa mari kune vanhu vaya iye asipo hapana azouya manje akachita dani dhire mari yangu abvaita dani abaita sei ndobva auya zvikanzi ivo takapa vasenzi vokudhara get away from it ndobva ndibvi pano tina mari yangu ndobva apa ndobva azouya the following morning nemwana wake ndobva asura gai remutoto rinotorwa kubva ukoko svika pasi ndikati right iwe mwana sura gaviri ndobva asura zotaura tikanda pasi ndobva yaita mwana zatizei gai mani bata ndobva abata ndobva vaenda kumba kwemunhu uya mwana ndobva asiyiwa pagedhi zvikanzi iwe ukaona ndakumwaza maoko uzive kuti uyu handii machi mari yangu mwana ndobva asara pagedhi uya apinda mufenzi muya zvatiburana uya akuda kudzokera kubasa get away from ndakapa vashandi vaive pani iwo hano kushanda kapa vashandi ndiva ndakapati mari ndirikonaa no ndakapa ivavo ndobva hangu mwana uya ndobva akandati gairi yai ari kugedhi uko ndangozikotanga kusvika mukicheni yanyo maya vakamanya udatira kutiza uya ari kumotikari kugadzira kuti aite rwendo rwake right paka tachinoti bonet kuya kuti adire mvura yabva yabudisa kare never ndobva apinda mumotikari manje nokubackseat saka mapurasi akadai pakati pane rod kune purasi kune purasi saka iri ndeyakatse saka paakabuda muyaro nzoka yamunedza akabva abuda muyamo tikwenda kwakadzira manje tanunu paakafamba kudayo nyoka mashure achiwedzera spidi yechiwe zvakadaro kuti wewe wobwishana pazana kusvika kunakadzira kuya kuchenza wambaita sei zvikanzi nyoka ndire kana anetse zvikanzi wakade kupa mari yayo zvikanzi ndakapa ashanda zvikanzi hauchikuona kuti wakangazi mupe mari yako rwabva kuya zvakuti iye kanzira pamberi uyu ngomuridzi wefamu uyu angaita kunomangana pamberi kanzira mashure achikoto angopagera nyoka pakati chitera wanosvika kuya zvikanzi nonono tokupaiba uyu iye ndiatobva zvakatenda kutozi zvikanzi atimutera ndobva atora mari ndokumutera adampasa kubiri yacho zvikanzi mari yako ndobva atomba nebasa zvikanzi saka avashina iwe bwino apa dhire ndio shamwari yako manje apa toita sei iwe ndio shamwari yako yadhire ndoda kutaura idi kubvira ndimbona mudiki vana dhire akagara ari pamusha pedu nana baba wedu asi wongwira naye mashi iwe shamwari yako ndowirira iwe waba ndikakuza ndakukata una makani kwewe ndikakuza kuti ndakubata asiwa ndodo na pai wako wakasuvirawo tsvimbo na baba wako dzaufiti dzeuroi na mankhwala nemishonga muzviramba unozviramba apo kwadhire pomwe apa kwadhire ishamwari yako ishamwari yako zvinoguramba iwe ndikukumanikidza kuti tawira basione ndikumanikidza kuti daira here kana daiwa zvomanikidzana hapana dai manikidza ini chete unharo but hapana
Kana chitona. Bwino. Iwe kuti vanani? Jumare. Right. Chikwereti yaenda kanga. Bwino leva TV mzuko. Jire. Takarwa. Bwino. Akaya kuda kwa. Bwino. Kisi chaka pambo pa imwe nganga yakatona baba. Mudzigadzire musha. Ngasiya ita hoko dzayo. Akati nini ndoda kuenda kunodifuta. Kunopa gazi. Direba. Direba. Lose munhu andaitisha mari yangu. Tikaenda kuna kumba kwema kunorapa. Ndamura ndi kumba. Ndaba taenda. Mani racho pakaita chapkati. Handa kuziya kuti chapkati cheka bla. Chaile Ndamudiki. Chakatika meno pakati tochinorwera ho. Makona mani. Bwino. Munomo makona mani ndo makabva chambari. Ndakangodzomba nawe. Abeno sasa cheko. Lori sasa wezaiti. Kokopedzana. Ndona zvakupedzera. Saka ipamba ndopenda kuti zvakandiomera. Ngekuti baba vangu vakatamba nenyanga dzakawandisa. Eti tikadzikaunda imi mama 31. 31. Nanga tichipa mshahara. Zvisingafambi. Apa changana mphuri yake kubonera Apa mashi. tarisa muri utambudzike. Nyamara umve yobwera mlabashi. Ngomana wetu. Vana vangasa repopane wewe. Vana vako aripo pana pavangani. Iwewe. Wakuyamba bani? Utanga ndeupa. Umtsikano. Wachiwiri? Wechitu? Bwino. Bwino msikana. Iwe. Iwe. Ava ndo adabwera popana. Ava vana ndo vakauya pana. Ivava. Kuti vagadzise na. Achine vambo kuti pana tabonerambo mashi. Utambudzike. Guta tatisatambona munhu anodi zvake anozvigona. Bwino. Nani kodayo. Irarame. Ini ndakida mukati tuka mukadi ndita chambari. Ndokotaro kushanga odiso. Siyangeda ndiri chibuno chakaita sei ndiri chibuno choke. Bati kushanga idi. Chinyamara umve. Chinyamara emundu. Iwe mkomana Wakabwera popano. wakauya pana. Makapita pamira. Makapinda pagirasi. Makayangana anthu angana mudai. Makaona vanhu vangani pagirasi. takaona ivo vari vatatu, mudhara tete ava namudhara ari kudziya moto ari kumusha Udaona? Wakaona? ndakavaona ava. Iwe una makani? Une nharo here musuku? Ini ndati pedzi vakatsvaga chii? Hanzi ndakaenda pasiripo. Ndakangotaura kuti vana makaenda pasiripo. Hapana chandikuona. Wapa iwe ukuona utani wewe. Wapa izvozvo ukuona sei wewe? Unyamara wewe. Unongonzwa? Hanzi unongonzwa moyo wako kuti ndiri. Ndokufara nekwanyama ichi. Bichi. Bwino. Zvisati izvozvo. Zvichanaka. Uya ichaka kubwera atumana kuti anata bwera pafupi. Zviyani wako kwa? Mukoma. Uyu Ndochigotwe. aiva chamanje. Aiva atya. Kuti mbano nyuka vachipita mipitani koka aimbana Mimi kana muchienda enda imi. vantu vambaya manje. Ndoto vana vanouraya. Avana pakada nonde problema tule basa isifuna kumenya basi Sisi sekuru tunaotoroa Goping Center. Mara atina bati tuitire. inu kumenya Pakuroa. babwera isifiti pasara mosi Pasara wani. kuda kwandi kuchita kuno Kutaura kwandiri kuita kuno. uwede menya Goping Center Uyu wandakaroa Goping Center. nokupisa kuchita dzuwa Nekupisa kuita zuva kunzo. ungadziye moto Ungadziye moto. Wakaita sei? Hazviiti. kodana kudziya moto Sei kudziya moto. Zviri ari kudziya. Vanokura kumiki. zuva lichitenda masi achiputa foja Inopinza kuti hiti fupai. Wofuridza hiti chena. Ambere pamwe ndo cooling system yake. bwino kuna vantu vambale vambotiwa nchita chakugadzira ichi chakugadzira one Hanzi kune vamwe vanhu vanotaura kuti sekuru vanoita zvinhu zvokugadzira madhirama. Ndezvokugadzira here zvinhu izvi?
Isina kutaura ruzhinji kuchidzwa. Abwino relatife. Taura tinzo. Vanhu vese murume uyu nemaonero andaita. Ndianogona kuti sungu. Mukana wemira. Uifita ndo zvakumuka manje. Uyu muroya ndo zvakumuka manje. Kuja vantu. Ndokutochika vantu. Funa dzotsa dzimu. Pepa chibwene pepa. Ndakudaidza munepe. Bweza masi, mene mbea. Unzai mvura. Gani? Siaduza timona achifuna ndo tempo manje. Ngabwe serenizimu. Ande, mimi ande. Ngabwe